Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwa ka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akataura kunge iwewe, ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, zvamanje ndiri kufambira nyaya iri kupisa, nyaya yahombe. Kuna wanofollowa panapa, 8 days ago or 2 weeks ago ndakaita nyaya yaApostle Miracle Paul vachitaura ivo kuti zvinhu zvinenge anzi machira en'anga, machira echivanhu zvipiswe zvinozorodzwa. Then vapanzi naBishop Chibanda, kana Bishop Chibanda uyo anonzi Apostle Miracle Paul anonyeba ing'anga. Kana usati waona video iri, enda unoona video, ndichaisa link mudescription, womhanya unoona video racho unyatsonzwisisa nyaya yacho. Handitika nekuti inotaura iyo vane vhesi ravaitsigira navo vachiti vakanzi vakange vatendeuka vakauya kuna Jesu vakapisa zvinhu zvavo, hanzi vakapupura nemuromo yavo vakapisa zvinhu machira avo, mabhuku nezvese zvavaishandisa. But zvisinei sezvamunoziva kuti pachitubu panapa ichanel yevanhu, ndogara ndichitaura kuti kana une business raunaro ndibate namba dzangu dziri pasi, kana une nyaya yaunayo ndibate namba dziri pasi. Ndina hanzvadzi yangu yandibata iri kuda kutsigira nyaya iri kutaurwa naProphet Miracle Paul kunzi aiwaka zvinhu izvi hazvipiswe, pane zvakaitika pakapiswa zvinhu zvagogo wavo. Saka ndo conversation yatoda kuti tichitese tipinde zvamanje manje. Hanzvadzi yangu makadii zvenyu, sangana newanhu? Tiri kwedu makadiiwo hanzvadzi? Uri sei upenyu, ari sei mabasa? Aiwa, mabasa ari nani zvawo, upenyu huri nani, tinotenda Mwari. Aiwa, zvinokudzwa. Nyaya huru yandakunzirai panapa, ndofunga mambondifonera makuseni tikataura, mukazosenda voice note ndikazoti aiwa uyai paplatform muudze vanhu vazvinzwire vega. Inyaya muri kutaura yakaitika kuna gogo wenyu. Munokwanisa kutitsanangurira here kuti zvakambonyatsofamba sei? That was 1991 ndopa zvakaitika. Tatina gogo vedu isusu yanga iri n'anga, mai vababa. Alright. Isu takatongobereka iri n'anga pakukura kwedu. Saka pakukura kwatakaita kuya hanzvadzi dzavo ndopa dzakazotaura dzikati isusu hazvichaiti kuti tirambe tichiita zveun'anga nekuti takuda kunamata ku7thDay Adventist kune vanoiziva vazhinji. Saka kuyavo vakadhisaidhawo kuti vakuda kutendeuka. Saka vakabva vaenda kuchechi kwakunotaura nemapastors kuti vanga vari n'anga. Ndobva vanzi ngavaunze zvinhu zvavo zvese zvemudzimu zvinofanirwa kuti zvipiswe. Saka vakaendesa zvinhu zvese zvavaiva nazvo zvikapiswa, pakaitwa minamato yakanamatwa zvichienderanawo nechitendero che7thDay. Panamatwa uchidzokera kumba, mudzimu uya wakabva wabuda. Uchibuda wakataura ukati inini handiendi ndiri ndega sekupisa machira enyu mapisa, asi homwe yangu ndinoenda nayo kana ndaakuenda. Kureva kuti vakanga vachitsanangura kuti kana mudzimu uyu uchinzi wakubva pamuna mbuya, nambuya vanofanirwa kufa. Izvi zvakaitika muchitobva kuchechi 7thDay izvozvo? Tatobva kuchechi zvinhu zvakaitika ndopakabva paitika chiitiko ichocho. Saka takati gare tagara, mbuya wakabva watanga kurwara, anofunga wakarwara zve2 weeks. Zviri serious zvazvitoti munhu achatotaura. Nguva diki vachibva vatorikavha, vachibva vatoita right. Tibva tagara nofunga tatakuda kuenda kunana macho vachibva warwara futi. Tatakuda kutonopinda muEaster. Varwara vachibva vaita futi vanhu vekuchechi vachibva vauya vachibva vaita minamato, vanamata vachibva vaita futi right.
ndopa wakadecida Saturday yacho kuti ndakuenda kupi. In fact tisati tatoenda kuchechi mudzimu uyo wakabva wabuda futi. Uchibva waremind ukati ndati ndikuyeuchidzei kuti ndakati inini kana ndakuenda handisi kuzoenda chete asi ndiri kutoenda homwe iyoyi ndinotoenda nayo. Machira makapisa henyu asi kana ndakuenda iyoyi homwe ndinotakura ndichienda nayo. Saka isusu hakuna aikwanisa kuombera kumudzimu kana kuti aikwanisa kupindura nokuti papa pasina hama dzambuya. Nekuti mudzimu kana uchiomberwa unoombererwa nemunhu wekudzinza rekwake. Taingova taingowawo wateereri. Saka takabva taenda futi after kurwara kwakaita kwenguva diki takabva taenda futi kuchechi. Taenda kuchechi ikoko takasvika mbuya wakasimuka vachida kupa testimony yavo yekurwara kwavakanga vaita nekutenda Mwari kuti vakanga vapora. Saka vakamira havana mashoko mazhinji avakataura. Vangotaura kuti ndinoda kutenda Mwari ndakanga ndarwara asi ndapora. Vachingotapedza kutaura kuti ndapora vabva vatanga kutaura kuti ndakutsvakani vachibva vadonhera pasi. Vachidonhera pasi vakatakurwa chibva taenda navo kuhospital. Vakatoshayikira munzira takasvika kuhospital vanga vatoshayika kudhara. Pakaipa. Saka pavakadonha muchechi apa vachiti vakutsva vanhu havana kufunga kuti dhimoni here kana kuti? Zvakaitika ndezvekuti vakanga varipo kumashure pakabuda mudzimu. Takatoziya vanhu vakatoziya kuti mudzimu uya wati haungaendi homwe isipo isina kutakura homwe yavo. Saka pa mudzimu wanga wakuenda. Mudzimu wanga wakuenda kane kuti Machira wakanga wasarenda wati ina ndichadi zvemudzimu. Saka kubva kufa kwakaita mbuya hapana here zvimwe zvakazoitika kusaidhi rekwavo kudzinza rekwavo izvo? Kubva kufa kwakaita mbuya vana baba ndo vatingati ndo vanozvifambira. Isusu sevana tinenge tichizongonzwawo nekuti ndo pakazoona kuchibuda nhau yese kuti kufamba kwazoita nekuti vana sekuru vakazviramba. Saka kuri kuturwa baba ndo vakazonge vakuzoudzwa kunzi mai venyu havana chimwe chinhu chakavauraya asi sekutaura kwakanga kwaita mudzimu ndo vakavauraya. Saka zvichireva kuti zviri kutaurwa naprofeti zvekuti mudzimu haiurayiwe, haipiswe machira, inozorodzwa. Dai kuri kunzi zvakaitwa panguva iyi pamwe mbuya vaigona kurarama handiri? Ini ndo maonero angu ekuti dai kunzi zvakanyatsoitwa nenzira yazvo mafambirwo azvinofanira kuitwa mbuya vedu pamwe haone age pari zvino vangadai vazozororawo havo but vangadai nekuti vakafa vaine 70 years. Saka pari zvino taura zvenyu. Ndandiri kuti pari zvino tingadai pamwe mbuya wedu wakararamawo kwemakore vakazofawo havo nenguva yavo nguva yakwana. Dai zvakaitwa zvakafambiswa zvakazorodzwa sekutaurwa kuri kuitwa naApostle Paul. Ndimbobvunzawo zvangu kuti imimi sadunga munhu mune chechi yamunopinda here? Ini ndinoenda 7thDay. Muchingori ku7thDay uko? Nekuti vanhu vanozotanga kuti uyu abhadharwa uyo ndo kuchechi kwake kwaanoenda, vanhu vari kutenga vanhu, saka achida kuti ipapo pajeke kuitira kuti vanhu vazive kuti hapatorina ukama, imimi hamuna ukama. Navo handisati ndambosangana nawo Apostle Paul yatingati 1-on-1 kana kuti face to face. Kuchechi kwavo hamusati mamboenda? Mbokuenda handitokuzivi. Aiwa, ipapo paita sei? Ndaonawo hangu zvanga zvichitaurwa mharidzo yacho yakaparidzwa nezvataurwa neexperience yandakasangana nayo. Ndopandaona kuti zvimwe zvinhu zvazvinoita ndezvekuti muupenyu munhu nemunhu ane anointing yake yaakapiwa naMwari. Saka paanointing yedu tine level yeunderstanding, spiritual understanding yatinayo. Kunyange tichienda hedu machechi akasiyana. Mumwe nemumwe ane manzwisisiro aanoita tichienderana nelevel yako yekunamata. Saka zvimwe zvinhu tinogona kuti tisati tambosangana nazvo
kwete nekuti hatina kusangana nazvo asi nekuda kwelevel yeanointing iri pandiri kana kuti iri mamuri. Zvimwe zvinhu zvinogona kupesa kana kuti kune imwe revelations yandinopiwa naMwari asi isati yapiwa mumwe munhu. Saka ndingati kana munhu apiwa revelation iyoyo ini ndobva ndati munhu uyu anonyeba. Asi kana tichinamata tise tiri vanamati ngatiendei togara pasi ndonzwisisa kuti Mwari vakamupa revelation iyi yakauya sei. Ndonzwisisa mafambiro anoita revelation iyoyo. Ndikupanzwisisa po. Saka mashoko enyu imimi ndofunga muri kungoona zviri kuitika mumakereke emuZimbabwe. VekuRoma vanoti veuku havaite, vekuPentecost voti vekuRoma havaite, vekupostori voti ava havaite, ava havaite. It seems like kuti tikunamata ana Mwari vakasiyana siyana. Nekugara kwamaita muchitendero chii chamungakurudzire mhuri yeZimbabwe avo vanoenda kumachechi akasiyana siyana kuti chakanyanyokosha zvamanje manje chii kuita? Ini chandinokurudzira Mwari ndoda kutaura neexperience yangu inini manzwisira ndinoita. Ndine pamwe pandakabatirwa nemunhu wekuchechi kwandandisinganamati weZCC. Ndakandapota ndafa asi akandinyengeterera ndikapona ndatodonha zvekutoti ndatogwina ndakutonzi munhu akufa. Zvoti ndikatoitaura izvozvo vanhu vanogonga kuti ndiri kunyeba asi chiri chokwadi. Vakanamata baba ivavo Mwari vakandita kuti ndidzoke zvakare panyika. Saka vazhinji zvamukutaura izvozvo ichokwadi. Tana naMwari wedu watinoita kunge tine denga risiri denga rimwe chete ratakagara tichiparidzirwa, but denga rimwe chete, Mwari ndivamwe chete. Asi takuita kunge tina Mwari wekuRoma, Mwari wekusavadha, Mwari wekupostori, Mwari wekwamugodhi, asi tina Mwari one. Saka zvakungoda iwe sedunga munhu kuti uzive kuti nekuti vanhu takutoti kana ndikatoona kuti ava vanhu vari kunamata ava ndevekuRoma handitosvikipo. Nekuti ndinoenda ku7thDay. Ndikaona kuti ava ndevekupostora handitosvikipo. Asi Mwari wedu ndiMwari mumwe chete. Saka vanhu ngavangoziva kuti tina Mwari mumwe chete pasi pose. Hatina vana Mwari wakawanda ende denga ai1. Hatina matenga anonzi ngati tine matenga akawanda, denga rimwe chete. Asi nekuda kwekutenda kwedu kwezvatakadzidziswa kana zviri matiri ndo zvatakagamuchira, ndo izvozvo zvichazonosangana nazvo zvekuti munoona kuti pakudzidziswa kwatinoita vamwe tinozvitaura machechi doctrine tinomadaidza nemazita akasiyana siyana. Sezvakanga zvichingoitwa tinoti Mosaic law, mitemo yaMozisi, nezvekumachechi kwedu takuzvitaura nemitemo yakasiyana siyana. Asi kuru chiripo kunamata Mwari. Aiwa ndizvo. Nekurarama pamitemo inobvuma. Aiwa ndizvo. Nenge tagone. Ndizvozvo aiwa majekesa chaizvo kune vachangotibata handitika tiri kukurukura nehanzvadzi yangu iri kutaurawo experience yake muchinamato achikurudzira machechi kuti aiwa ngatisashora naye nekuti Mwari watinaye Mwari mumwe chete. Ndichibvunza mibvunzo miviri yekupedzisira hanzvadzi yangu, ndiri kuti inini maziro angu andinoita handisi kuti ndoziva zvese but zvishoma zvandinoziva ku7thDay handisandambo kuchinzi kune one-on-one nemunhu waMwari. Munokwanisa kukonfirma here papo kuti ichokwadi kana kuti kunyeba? Nekuti ku7thDay unogona kuenda wonosangana napasta kana uine nhau yako. Alright, zvira kuti one-on-one. Alright, saka iriko one-on-one handiti. Asi kuti madaidzirwo ndopandataura ndikati madaidzirwo atinoita isusu nemachechi edu zvinhu zvacho zvinogona kunge zvinosiyana mazita asi zviriko. Alright, saka unokwanisa kusangana napasta. Dambudziko randaita ndinogona kunotaura nemaelders ndoenda kunotaura napasta. Alright, aiwa ipapo pakachena ipapo. Chandoda kuziva futi ndechekuti pane muripo here unobhadhariswa kunzi usangane nemunhu waMwari kuchechi kwenyu? Hakuna. Alright, saka ukaita dambudziko pachechi ukataura nevatungamiriri vakakuti aiwa ngatisvitsei dambudziko rako kune mukuru mufundisi ari kutungamirira sangano iroro, woenda wonomuona, hapana mari inobhadharwa. Hakuna mari inobhadharwa, zvese zvinongoitwa pachena.
Right, saka ava hatisi kuti tiri kushora, tiri kungowonesana nekuti panapa pachanel ndepemunhu wese, munhu wese akasununguka kuuya achitaura maonero ake nemaviews ake. Ko ava vanozoti kuti ubhadhare, kuti uone munhu waMwari unofanira kuti ubhadhare, kuti uitirwe munamato unofanira kuti ubhadhare, utenge anointing oil, utenge wristband, uende hameno, but nyaya yehombe ndeyekuti uri kufanira kubhadhara. Munoti chionazvo izvozvo maonero enyu, tisingataure mazita kana kushora vamwe, but tichingoonesana in general. Alright, pekutanga pandingada kutaura pakuona munhu waMwari ipapo hapana nekuti mweya mutsvene unobva kuna Mwari ende unouya mahara. Kunyange mukati meshoko hatina patinofanirwa kubva. Mwari vakati, Jesu akataura akati ndakupai pachena, nemi endai munoita pachena. Kureva kuti everything must be for free. Kureva kuti iwe kana watova munhu waMwari committed kuita zvinhu zvaMwari pachena zvisina mubhadharo. Number 1. Chechipiri, pane ndoda kutaura kwedu ku7thDay. Zvingapihwa zvandataura kuti mazita anosiyana asi zvinotengeswa. Tine mabhuku ana Ellen G. White anodhura. Zvinhu zvema7thDay zvinodhura. Masikuzi ema7thDay ari very expensive kutoendese mwana kunyange ine chido boarding school ye7thDay. Saka zvimwe zvacho zvinobhadharwa, asi mabhadharwa azviri kuitwa zviri kuuya neimwe nzira isiri iyo nzira yatakatarisira isusu, yekuti pamwe ndinogona kusazviona kuti ndiri kutobhadhara kabisira. Ichokwadi nekuti ku7thDay hatina yatinoti anointing oil, hatina zvatinoti anenge amauniform. Ndo zvandati mukazvicherechedza mawiri azvo zvinotisiyanei. Right. Tine zvekuti munhu kana mauniforms emapathfinders, zvimwe zvacho zvinenge zvichidhura, zvinodhura kuti uzvitenge, nekuti uchizotarisa kuti chinhu chacho chibheji chiya ndo chandiri kubhadhara chete, mari yese yazowandisa kudai, nekuti zvimwe zvinhu zvinofanirwa kunge zvingori chipa. Zvofanirwa kungochipa nekuti ndezvaMwari, takanzi tichakupai pachena, but zvakudhuriswa. Saka sometimes ndotadza kuti wana service yanda nchida kunodzidza pachikoro che7thDay nekuti chiri very expensive. I can't afford it. Saka ndosarudza ndokombea ndotoenda kuMethodist, but ndanchida kuenda kuSavada. Ndikuziva kuti mukudzidzisawo ipapo iri point yangu. Ipapo ndiri kupanzwisisa ipapo kuti kune zvinhu odzikawo ngangoendewo palevel ine mamwe iwayo, kwete kuti izowa too high. Ipapo ndiri kupanzwisisa ipapapa. I think nekufamba kwenguva tichawana one of the representative kubva kuzvikoro izvozvozvo nema-institutions akadaro kuti vambotitsanangurira kuti zvinombonyatsofamba sei, zvakamira sei. Vahanzvadzi, mashoko enyu ekupedzisira kune vanhu vakateerera panguva ino. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti tine zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo muupenyu. Vamwe hatisati tasangana nazvo, vamwe takasangana nazvo. Saka munhu akati ndakasangana nechakati usafunga kuti ari kunyeba, nekuti iwewo hausati wasangana nacho. Uyezve Mwari wedu tine Mwari mumwe chete. Vanhu dai tadzokera pakutanga tanamata tisarudzane. Nyange kungawo kumichato chaiko unotoona kuti vanhu havaendi nekuti muchato yauzi wekwandinonamata. Uyu uko handiendi nekuti program haisi yeku. Mwari wedu mumwe chete. Vanhu tikanzwisisa ipapo tichanzwisisa kuti tina Mwari one, hatina vana Mwari vakawanda. Saka tisasarudzana nekuda kwezvitendero. Aiwa, ndinokutendai zvikuru netime yenyu, ndinokutendai nerutsigiro rwenyu nekujekesa kuti vanhu vaone. Ndozvatogara tichitaura panapa kuti kana une nyaya yaunayo ndibate, namba dzangu dziri pasi apa, tokupa platform wotsanangura umachi maonero ako handitika. Aiwa hanzvadzi, ndinokutendai zvikuru, maita basa nenguva yenyu. Aiwa, ndinotenda, maita basa. Alright. Right, mangozvinzwira mega, hapana chekubvisa, hapana chekuwedzera kurukuro yanga tinayo nehanzvadzi yangu ichitaura iyo kuti gogo vavo amai vababa vakasvika pakufa nenyaya yekuti vainge vaine chii? Vainge vaine machira akapiswa kuchechi.
So ndo nyaya yanga ndichifamba nayo. Tikazobatawo nyaya dzekuti kumachechi uku hakufanirwi kunge kuchibhadhariswa kuona munhu waMwari. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera. And thank you very much for supporting, and thank you very much for watching Point 5 Creative Studios. See you in the next video.